Kulend wangu mningina wewe pachi viti chine mkurumbira chiviti chedu icho muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare kana muchinge makateerera nyaya idzi kubva kudhara aiwa tinogara takadzifambira takadzibata iko zvinezvi pandiri kutaura nemi tiri kutambira mashoko ari kutenderera pane nyaya yanga iri kunetsana anonzi Lieutenant General Mapranga chichi vachibudisa zinyaya ravo rakareba vachitaura pamusoro paadvocate Nelson Chamisa vamwe vakatoti zvatoipa because Chamisa atoiswa pachi atoedwa palist the enemies of state zvakawandisa zvinhu zvaitaurwa because aimpomedzerwa nyaya yekuti hanzi akatora 5 million yaakapiwa ende munobvunza lawyer rake kudii plus pane imwe 20 million yaanga akapiwa mari yacho yaitaurwa yenga yakawandisa because ari kunzi hanzi akabhadharwa mari kuti anyarare asataure pamusoro peCAB3 vamwe ndo vaitaurawo the likes of Ana Wende vachitaura kuti zvoni uyu mukomana akaenda akarelocate akugara kuAmerica iye nemhuri yake iye mukadzi wake nemwana wake mumwe chete ndo ari kunzi vakaenda vakuita sei vakugara kuAmerica ndo nyaya dzanga dziripo panapa but tiri pakufambira nyaya idzodzi tazopinda mumastreets kuti tinyatsonzwisisa kuti nyaya yechokwadi because chinoitika panyaya idzi ukanzwa side 1 renyaya usamirire kuti zvakakwana zvakadaro vanhu vanofanira kunzwisisa kuti munhu achadzoka achitaura rimwe side renyaya ende nyaya idzodzo tabva tadzifambira saka nhasi kana uchinge watondoona wasvika kudai so uchiziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa tanga nekulike this video izvo so timboonesana kuti chii chaari kudefenda ari kuzvidefendawo achiti kudii panyaya iyoyi iri kutaurwa nyaya iri panapa ari kupindura pastatement rake ari kuti disturbing to a not a propaganda campaign of fake news, fabricated falsehoods and contrived lies being sponsored by oppressors. I reiterate my messages. Zimbabwe faces a government and constitutional crisis. The will of the citizens must be restored and respected. Zimbabweans must unite against the disputed government and amendments. The issue transcend political parties, subsequent differences and concern the future of the country as a whole. Saka panapa muchidimbu tirikuti President Nelson Chamisa has dismissed the claims, calling them fake news, fabricated falsehoods and contrived lies. He said Zimbabwe is facing a constitutional crisis and urged citizens to unite. And tiri panyaya iyoyo tirikuona zvekare kuti Senator Jameson Timber has also denied involvement, saying that he has not spoken to anyone on the matter and remains focused on opposing constitutional amendment bill number 3 through a referendum. Ndo zvinhu zviripo so far because Timber anga ari kunzi anga arimo panyaya yacho yaitaurwa aibvunzi Timber wari kutotaurawo izvozvo ari kutokonfirma saka Timber akabva ati ndakana munhu ndakataura naye on that matter yamuri kuda kuti nditi ndinzi ndiripo pakunongedzera munhu kuti akatora mamillions saka nyaya yemamillions itomboisa paside so far pakudiwa umbo kuti nyaya ikwanise kunge ichitase ichipfurira kumberi so far tombocancela that allegation because munhu anenge azviramba nyaya yakangobuda ichitaurwawo nemuromo chingo vakangoitawo zvekungonyoro tsamba ravo vachitaura kuti hey oshamari wakazodai ukadai and then ndobva atase ndobva adzokobva apindurawo nemuromo aiwa haina handiti zvizive zvamuri kutaura zvakadai yotoperera yakadaro nyaya ipapo kana vachinge vane more evidence ndo patinoita kuti mareceipts ngaachibuditswa handiti tione kana vachinge vane ingava mufananidzo any form of evidence ingadiwa ndo panguva yakudiwa kuti inge ichikwanisa kunge ichibuditswa vanhu tochiona totangira ipapo kunzwisisa kuti what exactly is going on. But for now let's be very honest, zvinhu zvarambwa izvi pari kunzi hakuna zvinhu zvakadaro zvakambobvira zvakaitika, hakuna zvinhu zvakadaro, handina kumbobvira ndakaita any involvement pane zvinhu nyaya dzekutambidzwa mari idzi inyaya dzekunyeba. Nandiri kuona mumashuromo patakataura nyaya yacho tichiti zvinzwa zvekutaurwawo nema-Lieutenant General ana Mapranga what and someone came zvikanzi aiwa you must do a proper research before wataura nyaya yacho. Isusu hatikwanise kuti tiite any research yekuti tutange kudefenda something chiri kubuda chiri kutotaurwa. Tinotombokuudzai kuti pari kunzi zvakati so that more than information ezvinhu zviri kutaurwa. Chinozviitira kuti patinozouya nenyaya yakaita seineyi
takudefenda pakudefend kuti no azvisirizvo munhu akuzvidefenda munozoziva pakatangira nyaya hatina patingakwanisa kurambira munhu like ndichitanga kutaura nyaya ndakati munhu wese as long as ari a human being handikwanise kuuya nditaura kuti ninga haana kudai so ari kunyeberwa iye asina kuzvidefenda ega munhu asina kuita zvinhu anokwanisa kuzvidefenda ega mulife menyu kana muchida kuti zvinhu zvikuitirei simple never ever usafoka defender human being mirirawo yazvidefende like what he just did now kuti zvemuri kutaurirwa izvi kaizvi inini hangu handizvizive ndezvekupenga tobva tatangira ipapo tobudikira totaura kuti muri yezimbabwe azoramba ati ndezvekupenga then vanhu takuita move on ndo zvinhu zvatinenge takangomirira nguva yese but kune vanenge vasinganyatsonzwisisa zvinhu izvi about news tinokuonesai kuvedway chinonzi news chii tokuzivisai kuti aiwa nyaya yakadai pari kutaura zvakadai chero zvakatonzi chakati ndosaka tichiti allegedly tombotangira ipapo nyaya yosvika kuvanhu then iye ozodzoka otaura kuti no this is not it vanhu vari kundinyebera ava totofamba takaenderera takadaro and it's up to you iwo kuti uzonyatsozvitsvagiridza kuona kuti ndo zvinhu zviri kutaurika because tikaregedza zvakadaro hadzisvike nyaya dzacho dzese tinotanga tatomboningina because there is no way it doesn't make sense honestly kuti nguva tichingoti pari kutotaurwa nyaya ndototanga nekutodefenda munhu hazvisisiri right katinenge takutanga tiri biased zvechibharanzi handimukuzviona saka tinomirira munhu ouya ozvidefenda ega panyaya yake like this zvabva kuitika izvozvizvi I'm sure kuti munenge makwanisa kunge muchipindurika kuna vanhu vaya vanenge vasiri kunzwisisa because nyaya dziri kunetsa panguva yatiri inguva inototemesa musoro you never know kuti ari padhuze newo wacho ari kuronga chi you never know kuti ari padhuze newo pacho life yake ari kuiplana sei zvinhu zvake ari kuzvifambisa sei unozongoshamisika rimwe mumwe musi wakutonzwa kuti wongochirambira kuti haaite izvozvo ndiye number 1 pazvinhu zvacho unozonyarira kupi mangwana hatidi kuti zvinhu zvekuti mangwana muzoshaya pekupinda makushaya pekunyarira but anyways thank you so much muri Zimbabwe for tuning in ndozviziva kuti nyaya dzacho dzinenge dzodzoka dzowandisa ende mimo wacho muri vanhu vekuti munenge mune zvakawanda zvekuita handiti daungokutendai nekubatikira muchinzwawo ende mukomana achitaura usaidi raketi nyaya like zvaitika izvi it's always good kuti vanhu vazvimirire nyaya dzavo kana uchinge wanangwa neallegation uya uchizvipindurira bhozi kwaramba wakanyarara unobva waitanga nyaya yacho ndechokwadi nekuti tinotanga unenge wakukwata but before I disappear zvangu ndoda kushandisa mukana unoyu kuzivisa mazimbabweans ese vari kudawo kuregisterwa pakambani nekuvhurirwa ma-FNB business accounts vasina ma-work permits kana kuti ma-study permits ndiri kuti batai company iyo inonzi education research inotungamirirwa nanamukoma Owen ndidzo shasha ndivo vega vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit ende vanokuitira uri kwauri ikoko ivo vari kwavari ikoko saka muchidimbu ndiri kuti no work permit no problem education research is the solution namba ndidzo dziri kubuda taurai navo vakubatsirei even if you are outside South Africa vanokwanisa kukuitira unokwanisa kuregister company mu South Africa utori kwauri ikoko chinozongodiwa chete entry stamp papassport yako iyoyo saka unonge wakuitawo plan wamunhu mukuru unozobvunzana navo pane zvinhu zvacho because zvimwe zvacho munhu ari serious haatore nguva kuti atore nhamba idzo dzamukoma Oni dzamuri kuona dziri paflyer nyaya dzekutora it's either screenshot or ichi motase mobatsirwa zvinhu zvenyu zvototanga kutoendeka.